Davita wakatamba kusvika maila popota Miriam ndokuimba social media mandinoswera tiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, tasangana nemashoko asingafadzi wazukuru nekuti nyika yekwedu yafukidzirwa zvakare negore dema. Handiti so chiteerera ndisada kuzivisa izvizere usati wasubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also vazukuru, let's go and like our Facebook page rakanzi iro Saint TV. Handiti ndinongokutenda ine support yesu vazukuru chitoti maswera sei kwese kwamuri. Vamwe vanobva vabatikana vachiti sei uchiramba uchingoti vazukuru. Aiwa, channel inoyi it's a family channel kureva kuti sekuru nevazukuru chingondigamuchiraiwo sani sehanzvadzi yamai venyu vazukuru, chidiki chachona chekupedzisira chaichi. Handiti so chiteerera muzukuru, mashoko andauya nawo asingafadze. The first black man to become the Reserve Bank of Zimbabwe patime ye-transition vanova ivo Dr. Kombo James Moyana. He is no more Zukuru. Yes, he was appointed by then Prime Minister Robert Gabriel Mugabe kuti vange vari vanotungamirira Reserve Bank. Handiti vakatungamirira Reserve Bank kana kuti vakava governor ve-Reserve Bank of Zimbabwe from the year 1983 to 1993 vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza kurasikirwa nemagamba makuru akadai. Handiti especially panguva nainoi zvikuru sei kurasikirwa nekuda kwechirwere denda ratishungurudza re-COVID-19. Handiti vazukuru, COVID-19 iriko ende iri kutora vanhu. Imwe example yandatouya nayo iyi. Handiti so ngatisakanganwe vazukuru kushandisa zvinhu izvi. Face mask, handiti face mask ngaipfekwe, haipfekwe yakadai vazukuru. Aiwa, face mask inonatsopfekwa ichivhara muromo nemhino. Handiti also tisakangana kuti nguva dzese sanitize iwo maoko vazukuru, because COVID inonamira mumaoko umu kubata kwatinoita zvinhu. Handiti so sanitize your hands nguva dzese vazukuru. Also vazukuru, tizvichengetedze nekuchengetedzawo vamwe. Handiti tingoti mweya waDr. Kombo Moyana uzorore norugare tichiti nematambudziko kumhuri yasiwa negamba iri. Handiti he was I'm sure 79 years old because wakazvarwa musi wa4 July 1942. Tinoti nematambudziko, Mwari wamasimba usanyaradze vese vasiwa nehama iyi, vanyaradze zvakare mhuri yeZimbabwe. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Sanitizer muzukuru, sanitizer, face mask ngaipfekwe zvakanaka. Ngatirimainder neizvozvo. Handiti tichiti much love.